Hi guys, welcome to Tife Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media muZimbabwe. Tony Jones, one man one condom, achinyomba idi achidedzera kudai rikamuka rakafa iri rapedza nyika yedu yeZimbabwe kumeso ungati manyoka, anayayiwa nechimvura mabwe. Handizi guys kuti munoti kudiya. Tony Jones ola ari kudedzera kuti aiwa tanzwa nani naidi ende ari kutonga nechisimba, ari kutambudza vanhu vedu vemuZimbabwe. Ko sei tichiita kudaro? Azoenderera mberi Tom Jones akataura nezvenyaya yemazimu artist achidedzera kuti ko sei mazimu artist makapusa muchitengwa nemari dzakadhakwa kudai. Adedzera kuti munomboziva here kuti vanhu vari kukusapotai vanhu vari kutambura. Munomboziva here kuti vanhu vari kusapotai vabereki vavo vari kutambura. Handizivi guys kunoti kudii, asi Tom Jones ola ari kuenderera mberi ari kudedzera kuti vhoterai triple C, vhoterai Chamisa, pati yake ndo inoziva basa sebasa. Adedzera kuti idi unoda kutonga nechisimba asi kuchengetedza nyika hamugoni. Chamunoziva kuba gold nongoziva mega. Tom Jones ola akatanga kunyanya kunyomba idi mushure mekunge pakabuda iya documentary yegold mafia. Akarwadziwa Tom Jones ola kwete kuti iye chete asi vazukuru vambuya Nanda paibiwa gold. Saka ndo nyaya yacho iri kungoendera mberi. Munongoziva mega mavhotsi ada kuti apedyo nekuti pavhotwa mushoko kwasara 3 days kana kuti 4 days. Saka Tom Jones ola ari kudedzera kuti vhoterai triple C, pati yaChamisa inochinja zvinhu zvese kwete kuvhotera idi. Musakanganwa idi yaivhoterwa nani, aikampenirwa naPanga naye paakadedzera kuti mbavha for idi, asi idi yakazozviramba kwekupedzera. Thank you so much guys, don't forget to subscribe, don't jump our aids, it means a lot.